pane nhau iri kutsviridza yevamwe vanonzi baba Tiara. Panguva ino vari kutenda Mwari kuti he survived aiwa the second road accident yakaclaima 17 lives iya kunoonekwa kunzi aiwa vanga vachangobva kuburutsiwa the community bus mukombi after vatadza kubhadhara $, but panguva ino vane guilty yekuti maybe dai vanga vakabvuma kubhadhara $, mukombi imomo dai the 17 lives akava saved. Ndisana pena mashoko ari kubuda nyuka panguva ino. Don't forget subscribe or like on the bell icon the day star kudanyira chiti miracle survivor argument over Kombi fair safety baba Tiara. A passenger in the Nissan caravan which was crashed by the haulage truck and sadly killed 17 people. It just dropped off baba Tiara who had received to pay $1. The Kombi driver who died in the accident in protest ordered baba Tiara off the Kombi just before Hunyane Bridge, the accident scene. Moments later, baba Tiara watched the horror. He is living in guilt, saying if he hadn't argued with the driver, the Kombi could have passed the Hunyane driver ahead of the haulage truck. He narrated, the Kombi driver picked me up at Koala and I handed the conductor a 20 zig note. The driver said I was supposed to pay $1 and we quarreled along the way. The driver ordered me to get off the Kombi at a bus stop before the bridge and I complied. He was not speeding, but the haulage truck driver encroached into his lane and I saw it all and it was so devastating. I would like to believe that if the driver had not stopped to drop me off, he would have missed the haulage truck when it came into his lane. Ndichiri kurwadziwa zvakanyanya uye nekuzvipa mhosva. If I had enough money, maybe the Kombi driver could have saved all these souls. Mashoko ari kubuda panguva ino anotaurwa nababa Tiara. Aiwa ari kuti aiwa akanyasa kuona accident ichiitika mberi kwemeso ake, but hapana zvaikwanisa kuita nokuti panapa kupedzisira ari kuti dai akanga ane mari yakanga iri enough akadai akasave the lives, but maybe yakanga iriwo nguva yaMwari, we never know. Chitiko panguva ino chatikuona kuti people tichiri kuchema the 17 lives mhuri dzevakarasikirwa aiwa neupenyu. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like us, turn on the bell icon.